Yeah, run. Yeah. Yo, big up to Mbare Massive, big up to Choose Sports Studios, me and Dr. Abuja for real. And then say, big up to slimdoggz Entertainment. May I say, is that me want to give you freestyle, okay, sir? And then say, hey, shungu chete sedze wiza, izne avambofa vakandistopa. Hey, shungu chete sedze wiza, namara vambofa vakatistopa. Kuregezo nuvunge tinotandara iwi, mumadzi tinobika tichivapa. Kuchiu sport ngoma tinovapa inga, mangoma tinobika tichihimba. What I say? Dr. Abuja, pari zvino mangoma ininda kukakata, zira yangu yakuyenda kumatero. Pari zvino mangoma ininda kukakata, zira yangu yakuyenda kumatero. Pachirasta mandodetsera kuti changu chachata, genga rangu radafamba nangu pachiru. Pachirasta mandodetsera kuti changu chachata, unza mavya rangu ripachiu sport. Nayamkuma, munozvitutumadza manje munowaniko. Kuregezoni, nyembe dzeudhokta ininda katora. Sori kana zvadzimba chokwadi ndabvumura. Savaone vari kutsvaga inini. All I'm saying, Doctor, from Reggae Zone, Chill Sport Entertainment. Boom, boom.